Maswera sei muri Zimbabwe tisovenyuwe nawo tazomuwana mukomana murume hatizive but murume wechibharo awanikwa tamuwana tamuwanira mamtare ngauye zvake wei baba wei baba hey, baba vacho varefa minongana vachiri kukwana but ndikuona kuti vane mhosva zveshuwa asi baba makadi zvenyu amakwanisa kutarisa kamera musatye mhosva yenyu kuzikanwa nenyika yese kwe mimi muri kuti chine nyaya yechibharo yamakabata nyayatoyoinzwa but vari kutipomera nyaya yatitomboziva aiwa kababa imimi hamungambonzi tabva kukadoma uku kuya mamutare makahwanda mambonyatsohwandei chaizvo chaizvo mamutare because takatozohwanda vati vanzwa kuti tiri kutsvagirwa matingasungirwe nyaya dzisiri dzedu aiwazve but imimi baba imimika motofanira kuti musungwe munoti chinazvo kozi munhu wese ari kuti mune mhosva hakusungwa zvikagoni kuti ndisunge kozi handa mhosva asi imimi baba imimi shuwa here kuti makabata mbudzi chibharo zvaiva zvaitika mbudzi ivi vairamba kupinda mudanga saka ndobatangatanga kunhidzana nembudzi ivi vanhu vakazongoti utavebata chibharo bhozo vakazosvika ndiri pamusoro payo but hapana zvaimboitika ko imimi pamusoro pembudzi maitsvagei inetsana nembudzi saka ndobanakazongoenda pamusoro payo zvimwe ndara mukuti mainetsana nembudzi mimi sei muona vamukoma vanguga mbudzi ivi vaita zvisimba ndoo pakazongoendao pamusoro baba vane mhosva